Senzeni. Uya kuno. Uya. Urundiwa. Ndazi wazuku. Karap. Ndoda kuti iwe undiudze zvawakaita chaizvo chaizvo kuna sekuru vachidhaka. Unditaurire nyaya yako na sekuru vachidhaka kuti chii chakaitika. Ini ndikakutaurira ndinoita kunge ndinonyepa. Taura nyaya yako muzukuru. Usanyora pasi. Uri nyora rungano. Taura nyaya yako. Ndakavandira sekuru vachidhaka rane Rhekeni. Ngavafuma msoro. Wakaita sei? Ngavavandira pachisango ngavafuma msoro. Nenyaya iyi. Naiko gaiba iwa kuti chikoro nokwera kuti mbeya nemaraini. Saka ndangotsama. Iwe unochinda. Indamutora Rhekeni dzako uye nadzo pano tione Rhekeni dzako izvozvo. Wakavakuta pai? Msoro. Ngavafuma msoro. Nerekeni? Eh. Munhu womukadzi. Udata binyerewe ndatora reke inoye nadzo pano ndoda kudziona kurumidza manya chupe ha zvanzi yangu ne yakangoura era kuti netsa kana chidhumo namasendeke vanga vari varume ku uyu wangu wangu uyu chichi kunetsa paari dzakakwana ai binya chai wauya ndoda nadzo. Unoda kuita binyeriwe. Kana sekuru handiita binyai. Oda kurepa varume uri mukadzi. He? Kana. Saka uri kuda kuita chimasendeke kana kuti unoda kuita chidhumo chai chai. Uri kuda kuita haniwe. Ndoda kuita senzi ini sekuru. Senzi? Ndoda kuita senzi. Uchiwandira varume neRhekeni. Ndipo kuno Rhekeni dzivo. Zvandava kuita Rhekeni. Ari kuzviona. Kubva nhasi wakadzipiwa nani? Kubva nhasi Rhekeni ndaudzikana moto nana kuita sei ndiani akakupa Rhekeni? Ndakazitorera Ivhani. Torera umwe murume futi kutotora wakuita binya iwewe ndakuda kutya pamba panapa kana hope handichadziwana handigari nebenzi rakaita sei handigari nebinya renge iwewe kushuvisa varume vese. Ndakudzikanda moto iyi. Ndakudzikanda moto. Chibva pano. Ibva. Get away.